ndo mawira akaita nyaya yemudare. Amai guru vachipomera ava ndo vakandigadzira kuti ndibude ropa nditese. Amai guru vakataura kuti ndakazvinzwa kubhindura kubata naye. Muprofita kubata naye. Takaenda amai naamashaya mumba. Muprofita akataura kuti hapana mushonga wakabatwa neava wakakonzeresa. Vakatongoudzwa vese kuti vese vanobata mushonga but kwete inokuvadza munhu. Vakabva panapa. Tatongwa panapa. Mangwana atuswera mangwana atubudira kwekubva kwamira zvachose. Ndambogara kana wani ndisingabviri. Ndaingobuta. Saka zviradza mutoro wakashanda. Kutaura kuti chatinoda kunzwa ihongu kana kuti kwete. Zvamakanga muri muchibva pano zvakabva zvapera. Ndo chinangwa chatakanga tichida pano padare. Ende ndo chinangwa chatakakumbirira kuti kurwara nezita raJesu kupere. Chichipera mukomana hauna chawakazombonotora kuti kumukadzi wako uyu. Hauna chawakambonotora zvakare uchiendesa kuno adzimai yako. Uri kuona here kuti usina kutora chinhu mukadzi uyu akapora. Uchibva nezvinhu zvabva kunohorera ava vaibva varwara. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Tutanga bvunza mai maseiko mazuva. Makapora here kana musati mapora taurisai. Mabva mapora. Tatongwa panapa. Mangwana atuswera mangwana atubudira kwekubva kwamira zvachose. Kusvika izvozvo hapasi. Kusvika izvozvo hapasina ndambogara ndakambogara kana wani ndisingabviri. Ndaingobuta. Saka zviradza mutoro wakashanda. Kutaura kuti chatinoda kunzwa ihongu kana kuti kwete. Zvamakanga muri muchibva pano zvakabva zvapera. Ndo chinangwa chatakanga tichida pano padare. Ende ndo chinangwa chatakakumbirira kuti kurwara nezita raJesu kupere. Chichipera mukomana hauna chawakazombonotora kuti kumukadzi wako uyu. Hauna chawakambonotora zvakare uchiendesa kuno adzimai yako. Uri kuona here kuti usina kutora chinhu mukadzi uyu akapora. Uchibva nezvinhu zvabva kunohorera ava vaibva varwara. Pamusoro yamai, maitira toda kuita nyaya. Maitingoipinza hatisi zvokunanzva ndatoda kutaura zvinhu zviripo. Hatinoda kuitaura straight. Zvakaitika ka. Ndopandandoda kuitaura straight. Pamusoro yedende makandipotsa mandipotsa. Ndo mawira akaita nyaya yemudare. Amai guru vachipomera ava ndo vakandigadzira kuti ndibude ropa nditese. Amai guru vakataura kuti ndakazvinzwa kubhindura kubata naye. Muprofita kubata naye. Takaenda amai naamashaya mumba. Muprofita akataura kuti hapana mushonga wakabatwa neava wakakonzeresa. Vakatongoudzwa vese kuti vese vanobata mushonga but kwete inokuvadza munhu. Saka ava mushonga wakataura mena wakanzi mushonga wekupfeka satizoziva. Vese vakanzi vanoita. Murume wacho anga aripo. Asi ava vakatonzwarwa nemuprofita. Ndo wanga watotaura ndiko vakashandira. Muprofita akati takatomubvunza akati ini zvandambira ndazvitaura. Kana riri dambudziko ndinokwanisa ngokuitirayo dambudziko renyu ripere. Avantonzi ndo pachichi pavanonamata. Akatotaura kuti aiori mwana wangu wesangano handidi kuti ndipomere munhu mhosva yasina mbira pari. Isi ndo patakakugumira takangoti saka munhu hana chi ndisamanzwa ndaangochirisa kuti abasa zviradza ndapana. Dare ringatoti amai ava ropenga ndokuti mapakupedze pokutanga nokuuya kwavakaita uyu aita akatakura chinhu chikaenda kuno mukadzi wake airwara. Tabva tati ngazvipereka uite kamukumbira kuti kana wakaita chinhu ibva waita kuti uyu apore kana uda murume oda murume.
Saka mubvunzo atatanga kubvunza muno ndokuti makapora here? Vakati ndakapora. Saka mubvunzo nditi zvaiti uya akatakura chinhu chikabva kumukadzi wake uyu mufambi yake noti asatabvisirwa mari. Muno mtu noti hure rako. Kana court is blind. Andi mnoziziya. Hatinanzve nekuti hure huri kuda kunyanya. Kuda kukamura hure. Hure huri kuwanda ende vanhu vachitambudzwa nenyaya yechihure. Saka mubvunzo ndikubvunza chikomba ndo chinokwezvera. Iyeyu paakanga adanana nouyu uya akarwara. Zvazofumurwa ndononzi novakurukuru vabembera. Bembera rakarohwa muroyi uya akasadzokera moti bembera harina kushanda here. Ava vari kuti vakapora zvimwe zvese zvokunzi zvakabva kupi zvakaenda kupi takutoda kutoti vayananisana imi nevava cheki henzi kuti makapora makapumhana uroyi hwakaita sei. Batanai maoko tione tiende kumberi nenyaya. Batanai maoko batanai maoko, that's all. Nokuti Mwari vanoti nyararai munzwe kana zvinhu zvaenda zvakafumurwa munhu akakwira pachuru akarova bembera asina kudura zita romunhu mumucha kuti iwe mungana iwe uri kundiroya zvauri kuita izvo zvidai waregedza mangwanani chazodaro zvakarega kuzoitika kechipiri. Handimboziva kuti zvinhu zvashanda. Ndo zvatiri kureva hatisi kutonga nyaya, tiri kutaurira kuti ramangwana kunewe neni ukaona zvaitika zvikaita zvakadaro mhepo dzovanhu ava kana maakuzodawo baba kuchata navo vanhu vakachenyurana. Handiti handi muchiri kuvadava mabva magara usaiti kwavo. Nokuti vakadzwa kuti haana chaakabata. Handiti isi tiri kungonzwa kufara kuti nokuti makagadziriswa zvakaita sei. Utano hwomunhu hwapo hwanaka. Kana kuri kuzokurorana muno mudare hatiramidze munhu anorora vakadzi vake kana 10 asi hatibvumidze kuti muroyani. Handitika tinongoti anoda kuroora kana uruda chipari chako keroni kana usikuda hatitaure zvenipapo zvedu asi tiri kuona kuti pakugadzirisana kana makagadzirisana imi mukaonana panzira nepanzira itokwezvemaininivo yekuchecha tanga chitangotsigira chete zvakazofambwa matsimba akafambwa nana baba mashaya mombe isusu takanga tisipo. Saka vanhu mungatongoti avanongonza maraiti vamwe moshaya kuziva kuti raiti yachakanga yambotanga iri romwe papi. Handitika saka mainzwa kuti chatakanga tikatarisana ndichokupora. Kupora ndokwatinokudza iwo ungarambe zvakomusikana kuti inini handivabate maoko nondanga ndikadai aiwaka kana ndikaona chikepo ndikatoona moto wangu wadzima pari pachipari ndiripo chete ndongoti ndiwe wadzimisa moto nokuti wauya mumashure mangu. Saka hapana chaunoranga. Handiti uri kuzvinzwa kana maakuchata muchichata kandiwo katiri kuvada baba mapapiko mukuadrive. Saka pachine nyaya here in light nezvataurwa namai pachine chekutaura here ndeye nyaya yakuda kumutsa futi. Ungangoti nyaya zvako zveshuwa hana yako ikati inini ndiri mwana ngaaende panze vana vabvumidzwe mudara. Ungangodaro zvako hatikadzokera kumashure takutambisa kataimisha mwana. Tikada kudzokorora hembe waicheka muchikomba chako chitobvuma kuti chitoka ndokandichekera hembe zvakadai iwe kuti mupostori haarwisanisa nekuti anoziva kuti kuno nyaya hatizoda kutongana nekuda kutaurira. Mupostori haabvume kuti ndakaona chakati anoziva kuti kuno kudare tinopisa kana mapostori acho. Kana pakapora munhu tiri kutsvageiko. Kana munhu akapora airwara adzokera sanhasi angachirwara nhasi mangwana apora tiri kuda chichimwe. Naimi vadare muda kutsvaga ipi imwe nyaya makuda utano hwapo muda kuripisa. Kana maripisa mucharipisa kubvira kwakachekwa hembeka hatidi kusaidira one side. Aisoti hasiri kusaidira ngatibatsirane vedare kuti munhu akanga uchiti uyu akanditi zvakati ndakadzwa nani yobva zvanoshayira. Handiti unengosina kupfuma munhu inopera yakaita sei. Toda kuziva maperero airi kuita nyaya kana iringopera kadari tinongonyora kuti kana munhu apora zviright. But kune munhu akatofamba akapa social media achinzi akagadzira munhu ndobva tatosumuka isusu kutoenda kumaprofita kwacho kwainzi muprofita akataura ndinei muprofita yobva asikorana. Toda kuzoziva kuti vari kubvunza vakangotiudza ivo ndokwataenda
nyaya aambobvuma nyaya yakadaro aibvumike aibvumike nyaya yakadaro iyoyo anoramba kuti aiva ndanobvira ndambozvitaura izvozvo asi vakaudzwa chokwadi kuziva pamwe pachona nyaya yachona pamwe pachona pari kubvunzwa nasekretary nokuti zvatinoita hatina saidi ratinoenda hatina tinoti uyu tine vanhu vanodai vanogabhagabha kana tichitonga nyaya pamwe pacho ndopokuti sekretary vari kubvunza kana tichienzanisa tiri muno mudare tiri vanhu vokuenzanisa kuti chakati achitwe chakati chinoyera handiti manga muchinzwa tichitaura zvechona chokwadi pavanhu vaviri ava vakapumhana uroyi handiti muri kuzvinzwa vakapumhana uroyi mukati medare rino amai ava chiti kwandakafamba ndiyeyo wandaibata kuti akandiita zvakati tichizoteera nyaya dzachona tichiona murume wafuta achitsigira achiti chokwadi ndaiona hembe dzangu dzakachekwa nouyu panozobata uyu anobva kutanga kubuda ropa saka tichibva tazotaura kuti ropa dzaibude iwe kana wakada murume munhu chirika kufadza mumwe wako muprofita aenderwa unosvika unoramba anga akutyawo mhaka asi ukupumhana uroyi kwakaita sei kwakaitwa saka uya akuchallengewo manje kuti ini makandipuma asi makazopora asi kupora kwakabva mukuti regedza izvi anditi wangu aita kuripwa chiko mwanasikana naamaiguru pasikaenda kumuprofita kwacho zvokumprofita chana wangu aida kuripwa chii tikaenda kumuprofita tichaita nokuti hatiite nyaya wani tiita vatatu kwesu tinoswera kunota muprofita kozoita n'anga chaidzo kun'anga chaiko dzinobvumidzwa nehurumende kunozonobata zvihombe manje muprofita wani hazvishande chini kunoenda kutatu kana gata kana muchizagata rechibhoi kunoendwa katatu muprofita n'anga tobva tabata nyaya tobva taziva kuti nyaya dzehurumende dziripo n'anga dziripo ungangoti ndinoda kutombonzwa pfungwa dzako amaiguru vakuri panei nokuti kumuprofita wakabuda bo yekukupoma uroyi orit aiwa musati tiri mudare toda kupedza nyaya yakatongwa udhara ada kuti vakandinanga uroyi ndoda mombe ipfungwa dzake noti amubvunza kuti kudei kana azoripwa nokuzocheka kwaita hembe dzaaiva chiita dzomurume uyu dzichibata uyu dzichita ropawo vachado kuripwawo futi nokuti muri kuona kuti makapisana kukuseni zvinonzi watsva kumudundundu nokumusana tinoda kuona nokuti atatoti kupora chinhu chakanaka bomagazi sekretary ndimabvunza kuti akananga munhu nokuti baba muri kutaura kuti kuchaendwa kumwe kwakazoendwa uye mamupureza kuti akati haazive ndopandiri kuda kuti papindure muona vakomana vari kutora nyuza yes vanozviendesa kuri vakomana vari kutora nyuza vanotora nyaya ichienda zvekuti inotofamba pasi rese mutoenda kuenda kunze kwenyika handitika wanyepera munhu handiti chinoita kuti munhu wakatifambe isusu toida kupuruvha tingatosiyira nyaya kuti kana muri kuti pa1 apaite handika pane mukuda kuyendamuti agona ndopandiri kuti amai mangamira kusumudza rwoko taurai pamusoro idaro chekutanga patikaenda kumba kwamai ava kunotora hembe pasikaenda tese kupolisi pakaenda polisi achinoripota kuti ndamurova inini takaswera tiriko tese takarara tiriko tese kupolisi achingoramba kuti handina hembe zvosvika kumahwani ropa rakatombomira kubuda ndakatoti kuna rume wangu muri kuona here tarara pongwese inini takazobvisa faini vemurume wangu takaenda kumba uyu musikana yakasara ari kupolisi funga azoenda kumba zvekumaleti ndobva ndatoti kunaimba ndatofona kupolisi ndakati zvekuma-past 8 ndobva ndatanga futi kukuita ndafona kupolisi ndikati asi musikana yabva iraenda kumba zvikanzi yaenda kumba ndikati atonodira chite chi mvura iyena totanga futi kukuita pandikaona nanaye ndichitotukana naye nchiti kwewe kundigadzirire chii hembe dzinokuirambirei zveshuwa handinobvira ndabuda ropa kusvika kumanheri yayo ndifunga tikaenda zvekuma6 pfungwa yese ndisina kubuda ropa kusvika kuma9 paangazoenda kumba kwake ndopandikatanga kuita dati muri kunzwa idare mukunzwa nyaya mukuprezendwa kwaari kuita dati munatsoinzwisisa isi handina handinyore zvinhu miranditaura amaiguru pamusoro nezvamataura tazvinzwa ina handina saiti
saidi rangu riri ngori pakuti handidi nyaya kuti kana yazoenda mberi ndinonzi apa makapafambisa sei. Munomu kana tiri kuwirirana kuti kwakafambwa ku1 hakusi kuita, toda kuenda kumwe kuviri. Handiri nekuti munhu akananga, handimuziva kuti mashoko avo varitoramba aritoramba achinanga akasimba. Handiri zvikaonekwa kuti hazvina munhu unofanira kuchenesa munhu, nekuti ndinofunga mudare muno makambotaura makanzi uyu anogona ange achitogadzirwa nevamwe vanhu paaiudza mukadzi wake kuti hai ndotorera kumashoko. Handiri mudare muno zvakatotaurirwa kuti uyu pamwe akagadzira ava hasi ava. Handiri uyu achitaura ndi nemwe mukadzi akaenda achichange. Sasi patinoda kuchenesa ndepekuti uyu ndiye akagadzira uyu here, sekuti uyu akamira mudare nemhosva yekunzi ndiye akagadzira. Kana aonekwa asiri uyu anofanira sapozi kubhadhara. Ndosatiri kureva kuti amai mungatsanangure zvenyu zvakaitika. Sasi ndapedza unanditaura patikaenda kwacho kwamadzibaba. Taenda kwamadzibaba, madzibaba akatitora paanosishandira zvasipo paanoshandira. Akatitora kubuda kunze kwechechi. Ndobva tagara pamwe chete tese nevatevedare nemumwe wavo. Ndobva atizvone hembe yakauya isiro hembe yandikuziva yakauya nzeye hembe madzibaba waye manje. Ndobva atizvoni uya asiri akacheka hembe chichi ndomatauro avakaita, but kutoenda nehembe takaenda zvokufamba ndichiubva kuti wakagadzirwa kwakawanda. Ndakazvikudzwa kwakawanda kumaprofesa emunhu airwara ndifamba kwakawanda, asi kuku ndomusi wakauya hembe. Aiwa ati isusu hatisi kunzwai imbonyarare. Isusu munomutawirirana kuti hatisi kutonga nyaya yakatongawo dhara. Vodare vakagouya vakagonoitawo vakagonzwa nyaya ikagobatwa nomuprofita. Pataramba nababa ndopokuti paite vanhu vangani, vaviri. Saka vaviri ava kwakumira kuti mambo vachitsvaga, imi makatsvaga wenyu. Vanhu vedare vakauya vakaita takuda kutsvaga kune n'anga dzinoita dzinobata chokwadi, kunononzi taura chokwadi motaura koita sei kotaurwa chokwadi. Munhu unzi anorwara ndikoshende because dati munzwisano wedare kuya kuno kwateta wakananga munhu kuti muroyi unofanira kuzoprova kuti munhu uyu anoroya. Wakatadza kuzviprova kuti anachokwadi unomubhadhara. Saka imimi muri kubvuma here? Aiwa muri kubvuma here kuti kufambwe futi? Ndinobvuma nekuti munhu akanotora hembe kune musikana wetauya naye mupurisa akauya nehembe. Mupurisa akauya nehembe? Ndinobvuma nekuti ndakatonga. Saka ndizvozoda varikuramba kuita sei? Auya naye ndakabva tisisina ocean asi iwe sikona pamwe vadanhisi yakadaro zvinopera. Avo ndavarege kutitira uya vari kuita